Welcome back again to our channel, guys. As you all know, my South African are chatting in South Africa. Saka nzwa kuti baba rarevanga vachitichi vari mubhazi vari kuti makanonoka pana kwatiri kuenda. Iyo video yacho. Kuona Tencen kunakirwa zvino nenyika yeSouth Africa makanonoka kutaura kuti indai kumba kwenyu makanonoka tazara singambobviri. Zvo minister wenyu kana achabata vanhu 400 unoti wagona basa. Oh mabhazi 4. 400 awasana wakawanda kachopina tima thousands pazuva uye munotukuvinga mari mazimbabwenzi takafanane madora dora ukanari chiri muna mashizha richipo ukaona roburuka mashizha apera saka regai kuzvitemisira nguva.